Mure Zimbabwe vanhu vari kutsvaga mari nenzira dzakasiyana siyana, vari kutsvaga kuraramisa vana vavo vabereki nenzira dzakasiyana siyana muno munyika yeZimbabwe. Ndichikutemberai zvekare pano paHarare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinonyanya Harare nchange ndichikupai manews updates achiona ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinchange ndichikutsvagirai ndini wacho changa chikupai manews updates ezvinhu zviri kupisa munyika yedu yeZimbabwe. Saka please subscribe. Nyaya inezvemuzoranasi inyaya dzevakadzi avo vanhu tengesa muviri wavo vachibhadharwa mari. I think pachikuru munoziya zvandazama kutaura. Zviri kunzi vakadzi avava vakasungwa vanosvika ivo 21 vakabatwa kunzvimbo kumasvingo ndokuva vaitengesera muviri wavo vachibhadharwa mari. Vanhu chakatoti vakadzi ava vasungwe zvikunzi vanhu venharaunda iyi vanga vakukomplaina vachiti kana 6 dzakwana wanga usingachatokwanise kutuma mwana, vanenge vazara murodhiyesi vakapfika tuma mini kumashops vanenge vakazara nevanawo vakutoitawo basa rakaita seiriri. Ndinokumbura mutaura zvamunofunga mukomen section, vari kutoti takutotyira varume vedu, tatakutotyira vana vedu kuti tovatuma sei vakadzi vanosvika ivo 21 ndopavakazobatwa nemapurisa, nekuti vanhu vanga vainyanya kukomplaina chinzi izvi zvanyanya. Zvinhu zvakaita seizvi zvinoitika kunana Hopi kupi nekupi, ndokunonyanya kuitika zvinhu zvakaita seizvizvi. But vanenge vachityora kodzero dzevana, vanenge vakuziva zvinhu zvese zvavasingakwanisi kuziva, zvavasingafaniri kunge vachiziva neeji yavanenge vari. Ndokumbura mutaura zvamunofunga mukomen section, vakagona here mapurisa ayaya kusunga masekisi kazi aya, nekuti ndo muraramiro wavanoita, ndokutsvaga mari kwavari kuitawo. Nokumbirawo mutipowo mazano mucomment section kuti vakagona here. But vanhu ava vakanzi ivo vari kugara mujeri zve1 month, but vakabvisa $100 unobva wabuda. Ndokumbirawo tsazvarofunga kucomment section.